Vadikani tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Umu tiri kutarisa iwo mabasa akadzikama, mabasa anoitwa neveruzhinji, vazhinji vanovaziva sevacivil servants nezvimwe zvakadaro. Vanhu ava vari kufara here nebasa ravo? Hurumende iri kuita zvakakwana zvinobatsira here? Vabereki nevabatsiri nevatariri vevana muri kuita here zvinokwana? Nekuti tese tiri mubasa. Panyaya iri pano hatidi munhu anongofunga kuti hameno zvavo maticha, hameno zvavo vabereki, hameno zvavo hurumende. Tati tese tiri mubasa. Asi vandoro musati mapindura, regai ndimboenda kuna Christine nekuti murairidzi ari kumaruwawo ikoko. Imi basa muri kunyatsorirova here nechirwere chatibata cheCovid ichi? Ndambonzwa uchitaura kuti zvinhu zvinenge zvaoma zvazodi, asi kana tichitarisa vana, tinotarisa vana kunyange vanorarama neurema, nekuti vana vedu, vana vanotambura, vana vanowana, vana vanorwara, vese tinoputira. Ndikuya kwauri. Maita yenyu Mai Chisamba. Tinotenda nezviri kuitwa nehurumende. Iko zvino muzvikoro taakutambirawo atinoti masanitizer, atinoti mamask, tiri kuwanawo vari kutipa. Asi hazvisati zvanyatsosvika chaipo. Chaipo ndepapi? Ndopatiri kuda kuti usvike, tipanzwe. Nokuti zvatiri kupiwa zvacho zvichiri zvishoma. Nokuti maski yacho kumaruwa uku unowana mwana yakanyatsosviba chaiko, dzaakudawo dzekuti tiite tichichinja, vana vachichinja dziwande. And zvikoro zvedu zvimwe zvacho zvazvisina kunyatsovakwa zvakanaka Mai Chisamba. Saka izvezvi nezvakaintroducwa nehurumende kuti vana vanodzidza mazuva akasiyana-siyana. Vamwe vacho vari kutoshayiwa pekudzidzira kuti vadzidze nokuda kwekuti vakufanirwa kudzidza vari vashoma. Saka zvikoro zvedu hazvina kuvakwa nekuti kare ikako dzimba dzokudzidzira dzisingatokwane. Saka izvezvi nechirwere chauya ichi, kuti tichiita iye atinoti social distance iya, vana vakusara vasina pekudzidzira Mai Chisamba. Ndizvozvo mukavamanikidzira zvakare chirwere chatubuka. Regai tibatsirwe navandoro tione kuti dambudziko rakadaro iroro vandoro toyambuka sei. Vari kuchema nenyaya yezvikoro kuti zvimwe zvikoro zvakatogara chikoro chezita kuti ndo pane chikoro. Maita yenyu Mai Chisamba, isu sehurumende kuzvikoro zvakawanda takabatana nemakanzuru. Tiri kutovaka mamwe maclassroom ekuti vana vakwanise kudzidza vakapararira. Saka kuitira kuti nenyaya yedenda reCovid-19 munhingirikini muklasi yoga munofanira kunge mungori nevana vanokwanisa kuita 35 nemudzidzisi wavo. Veku-ECD ava vanobva kugrade 1 ava kundosvika ECD kusvika grade 2 ava tinotoda vangori vari 20 chete, 20 ticha umwe neumwe nevana vake 20. Saka ndosaka tiri kuvaka maclassroom, tichivaka kuti vana vapararadzire. Tikaenda kumaboarding school tiri kuvakawo futi mamwe madining hall, tiri kuvakawo futi anonzi macommon room ekuti vana havachangondodya vakawanda semawandiro vanga vakaita. Tikapinda zvemumaclassroom imomo vana vaigara pamadeski, umwe vakagara vari 3, vari 3, vamwe vari 4. Izvo zvita kuti mwana nemwana ngaagare padeski rake ega ari oga, akasiyana neumwe ne1.5 meters, toti mamita kana 2 anosvika ipapo kuti vakwane muklasi kuti paite social distancing. Tinokutendai nekuvavarira kwamuri kuita. Munoziva vadikani, chirwere cheCovid-19 chakangomuka makumbo. Takangochiverenga kunzi hecho chamuChina, hecho chakwakati, hecho chamuno. Handiti? Saka tinofanira kuti tibatane pamwe chete kuti tiite zvinhu zvakanaka. Asi regai ndimboenda zvakare kune shamwari dzedu. Tambotaura pano nevabereki vedu, tambotaura zvakare munoziva kuti muno muZimbabwe mune vamwe vane mari dzavo. Mune vamwe vane mari dzavo dzatinotonzwa mumasaisai kunzi vabisa dzakati varasa, vanhu vachinhonga vachimwaya. Kurudziro yedu ndeyekuti onaika kutambura kuri kuita vana vedu.
honaika nyika yedu zvairi kuita. Ko mukanorasa ikoko kuzvikoro zvisina kukwana izvi, ko mukanorasira muchitengera vana mafoni ikurudziro nekungobatsirana semhuri yeZimbabwe, nekuti tiri kuti munhu wese ane basa. Ndiri kuuya kwauri Paida. Maita basa Mai Chisamba. Ndinoda kuti zvoni pane zvataurwa naVandoro zvekuti zvikoro zviri kuvakwa. Hongu zvikoro zvinogona kunge zviri kuvakwa and dzimba dzekudzidzira dzichiwanda kuti vana vakwanise kuuya kuchikoro. Asi izvi zvinhu zvekuti zvichabatsira mune ramangwana, but zvamanje manje vana vacho kuti vaende kuchikoro senge pari zvino zvinenge zvichinetsa pakuti vaende vanenge vachinozangana kuti vanyatsoziva ruzivo rwekuti vaenda kuchikoro ikoko kwavanenge vakawanda, ruzivo rwekuti vachiita social distance, vachisanitize, vachipfeka zvinovhara mhuno vanenge vasina. Saka ndinofunga kuti ruzivo urwu ngaruve ruri everywhere. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa kuti aiwa ngatiparadzirei ruzivo. Ndosaka tine vadzidzisi ndiri kuuya kwauri Christine ari kutaura kuti vana havatomboziziva nezvemamaski izvi. Vana havasi kunyatsonza. Imimi sevatariri vevana, sevadzidzisi, ini ndakambe ndiri mudzidzisiwo, ndinoziva rudo runoita mudzidzisi nevana vake. Vanoita sevana vako vekumba. Muri kuiteiko nevana ava? Nekuti iye zvinokuvhurwa kwakuitwa zvikoro, mubereki wese ari kuchema kuti nhamai we, vana ava vachanogara seiko? Vana ava vachanoita sei kuchikoro? Imimi sevadzidzisi vari panzvimbo pane vana muri kuitei? Tiri kutoedza kudzidzisa vana Mai Chisamba. Nokuti kana tiri pachikoro, upenyu hwangu ini semudzidzisi huri panjodzi nechirwere ichochi chakauya ichi Mai Chisamba. Huri panjodzi yakanyanyisisa. Saka tiri kutoedza kudzidzisa vana vedu kuti vakwanise kubatirana pamwe chete nezvaapo madzidziro matsva aya avapo. Tiri kuedzawo zvekare kuti kana achikwanisawo kunowana vane foni kana panext door chaipo, otipawo nhamba dzavo, toisawo basa rekunyora ipapo kana tisina kukwanisa kusvika kuchikoro. Nekuti vana vedu havana kumbodzidza Mai Chisamba. Tikatarisa denda iri rakauya gore rapera. Saka vana chaivo vari kuda kunyora izvezvi havana kuwana nguva yekunyora. Ende bvunzo dzinongouya dzichibvunza, hadzitauri kuti gore rapera hamuna kudzidza, dzinongobvunzwa. Saka tiri kutoedza kubatsirana chero nevabereki chaivo. Tinokutendai nebatsiridzo iyoyo, nekuti tikangomira tichichema mufunge zvishoma, hakuna zvakawanda zvinoitika. Izvozvo pfungwa idzodzo dzekuti wataura wasumudza pfungwa yakanaka kuti kana paine munhu ane chinharembozha chake ndo patinounganidza vana ipapo. Asi munoziva kuti isusu tiri vanhu vatema tagara tichiziva basa rekuunganidzana, tagara tichiziva basa rehoka yekukokerana. Ko ikoko tikati shereni kana kuti tikawana kamwe kamari hatingagone here kutenga chimwe chinharembozha sekanharaunda, seraini redu, kungobatsiridza apa tiri kungomhanya tichifunga kuti toita zvipi. Ndakuya kune Vandoro, tinoona kazhinji dzimwe nguva magariro tataura kapa kuti decent work, basa rine chiremera, basa rinoremekedzwa. Asi musazorega kundinzwisisa kavadiwa vatariri nevateereri, hakuna basa rakashoreka. Ratiri kungotaura zvedu tinoziva kuti vadzidzisi vanoremekedzwa zvakanyanya. Vanoremekedzwa nekuti vabereki vevana vakawanda. Ndosaka basa ravo tiri kuritora sebasa rinoremekedzwa, nekuti mubereki wese anofanira kuti aremekedzwe. Vari kuwana here zviya zvingavatekenyedze kuti ndiende kuchikoro? Munoziva kuti magariro ako mudzidzisi, ukabvawo kuchikoro unoda kuonawo imba pekunopinda, unoda kudini? Ndichazoda kuti mudavidze mubvunzo iwo kana takudzwa pane zviripo here zviri kutekenyedza kuti tiri munguva zvedu yakaoma, asi chibatanewo kuguri, indibatane kuno tidye tese. Ngatisangane muchikamu chinotevera.